Maita enyu adiwa watariri nyaya yekugadzirika patsva kwenyika. Mukaona zvinhu zvanzi zvakugadziridzwa, zviri kubvuma kuti zvinhu zvambenge zvisina kumira zvakadini zvakanaka. Mukanzwa baba vakuti regai tivakidzire apa iyo imba yakagara yanga iripo, munoziva kuti pamwe zvimwe zvidhina zvanga zvaondomoka kana kuti zvanga zvakuda kupendwa. Saka kana tiri munyaya yeNational Development Strategy 1, inyaya yedu tese, ngatiitarisei nemuono wekuti zvandingade kuti zvisumuke ndezvipi. Tinokutendai nemibvunzo yabuda pakati pedu, mibvunzo yakatobata yakasimba iyoyo, nekuti kana tiine vamwe vane uori hapana kwatiri kuenda, kana taine vamwe vane ukopo-kopo hapana kwatiri kuenda. Saka ngatirambei tichitaura panodzama, panorwadza shangu yacho kuti pagadziriswe. Ndiri kuuya kwauri Murora. Takatarisa chitsauko 12 cheNDS yedu chinotaura chichimhanya nenyaya yegender mainstreaming. Pagender mainstreaming apa inotaura kuti iri kuda kusimudzira vakadzi kunge vave munzvimbo dzese, including idzo dzinosanganisira matongero enyika. Asi zvimwe zvezvinhu zviri kuita kuti vakadzi vasapinde mumatongero enyika hakusi kungoti vakadzi vanotya, asi kuti hatina fundo uye mari dzekunge tichimhanya anonzi macampaigns. Ende tikada kuzoti tifambe ndimhanye ndisina mari, ndopatiri kuzomirishongwa mukati. Saka chikumbiro changu ndechekuti kuinemi vabati vemari vehomwe, kana zvichibvira sezvamunongoita malone ekusimudzira mabhizinesi evakadzi, ngapavewo neefund inokwanisa kusimudzira vakadzi vanoda kumira muutungamiri hwenyika. Mashoko akanaka. Inini ndakutoona kushanda kwayo National Development Strategy 1 yacho, nekuti mafungiro iwaya makuita iwaya akuratidza kuti zvinhu zvinofanira kuti zviite sei, zvigadziridzwe. Fundo ine simba. Wataura wabata pakanaka kwazvo. Hatingoenda ka pekuti kana mukanzi tiverengereiwo apa hatigone. Fundo kudzidza hakupere. Kudzidza kana munhu akwegura zvakaita Mike Samba kudai anotanga nhasi, dzidzo haipere. Saka tiri kuya kwamuri vachikandiwa, muri kumboona sei nezvataurika nezvadini nezvamunoda kuti pakurira wandei? Regai nditange kutenda vatariri vedu nokuda kwokuti vakatikuta pazuva ranhasi nemibvunzo yavari kubvunza. Mukatarisa sehurumende, idonzo redu rakanakisisa kuti tione madzimai achipinda munyaya dzematongerwo enyika. Zvakare tinotokurudzira madzimai akawandisisa. Mukatarisa hurumende yedu nemutungamiriri wedu, ane munhu ane shungu dzekuisa madzimai kuti ave vanoenda pamapositions ekutungamirira. For example, ndikakutarisirayi yezvino izvi kuti muhurumende hazvisati zvamboitika kuti mudzimai anotungamirira ministry yedefense. Chinhu chakakoshesesa. President wedu vari kuratidza kuti aiwa zvechokwadi vanonzwisisa kuti madzimai akapiwa basa rokuita vanonyatsoritakura zvakanakisisa. Ndosaka vakava nechivimbo chokuti aiwa ministry yedefense ngatipei mudzimai. Ende zvinhu zviri kufamba zvakaita sei zvakanaka. Ende ndinoziva kuti sehurumende tiri kuramba tichikurudzira kuti madzimai weye musasarire kumashure. Zvauya NDS 1E kunyaya kunyangwe zvematongerwo enyika, tinotarisira kuti pindai. Hongu munotaura kuti mari dzacho ishoma, asi honai kune urongwa hwakanyanyisisa hwekuti madzimai tangaiwo mabhizinesi. Nokuda kwokuti vose vari kupinda mupolitics vanhuwo vanototangawo mabhizimusi avo kuti vakwanisewo kuwana mari yokuti kana vakukambena vanokambenawo vaine chekubata. Saka ndinotenda zvakanyanyisa nokuda kwokuti zvamuri kutaura nezviri kuitwawo nehurumende yenyu tiri mulaini rimwe chete, takanangana muNational Development Strategy 1 iyoyo. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Madzimai kana akasumudzirwa, nyika yasumudzirika. Vana baba tinokuremekedzai, asi nzvimbo zhinji dzaikwana vana baba vana mai vari kumashure. Tiri kutarisa mhuri dzedu, tiri kutarisa nyika yedu. Baba vakange variwo vega vanoshanda vanoziva, musi wavanopota churu, musi wavanopota gomo vafa, nyika yaparara. Saka isiri kuti mai vakange vaine basa ravanoita, baba vaine basa ravanoita, mhuri idzi dzinokura zvakanaka nekuti zviripo.
mumwe akaitwa kana mai vakafa baba vanosara vachienda mberi. Saka ngatiregei kunetsana pachezvedu kuti hazvizve madzimai izvi hazvizve varume, ndezvedu sevana veZimbabwe. Ndiri kuuya kwamuri vamupamberi. Zvirongwa zvizhinji zvehurumende tichingoti kuburikidza neyatinoti Second Republic zviri kunyanya kutungamidza vana mai nemayouth, sezvanga zvichataura mutariri wedu anga achiti future kana remangwana renyika ino riri mumaoko evechidiki, nokuti ndo vateedzi ndo vakuru vedu vamangwana. Tikatarisa zvatiri kuita kunyaya dzefundo sehurumende, zvinova izvo zvirimo futi muNDS. Pane nhau yeteknoloji, pane nhau dzakati wandei dzirimo mudevelopment strategy yedu dziri kunyanya kubata nyaya yemadzimai nevechidiki. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Munoziva umhizha ihwo unoya nenzira dzakasiyana-siyana. Tiri kufambira mberi, pada zvimwe tinoita sekuzvijaira. Mati mamboendawo here kana kumusha kana kudzinhamo kana kumafaru kupi kwamunofunga, asi munotoona ana mbuya vari kugogoda vaine kafoni kavo muhuro, unotonzwa vachitotaurawo vachidai. Ndo umwe umhizha uri kutosumuka. Kareko dzimwe nguva pamwe maiti mukavatengera mudziyo waisashandiswa vasingazive kuti ndobata papi ndodzvanya papi, asi zviri kutosimuka. Ndosaka tikuti ngatiendei nazvo mberi. Ndinoona unoda kutaura. Makaisawo here donzvo rinoona nezvekuti maprojects ese akasiyana-siyana tichange tichiita, mari dzese dzinoiswa ipapo tinge tichidzizivisawo kune veruzhinji vese, vana vese veZimbabwe, kuitira kuti vanhu vave netrust nekuti program iyi ichaita sei, ichaenderera kumberi uye ichabudirira. Nekuti tikavanzira veruzhinji kuti tinoita project hativaudze kuti tashandisa mari yakati, ndo panozotanga kusava neruvimbo nezve agenda yedu yatinenge tiinayo, kuzoti agenda 2020 yatadza, agenda 2020 2030 haizoite. Zvinotangira ipapo pakusaita zvinhu pajekerere. Saka zvinhu zvinofanira kuva pajekerere kuti tiende kuna economist wedu. Asi zvinofadza futi kana tati economist totarisa munhukadzi, izvi mbozviombererewo maoko kanai. Kondowo kutofamba kwatiri kuitaka kudhara taiti tikanzwa kuti pana economist akoko auya, takutotasa kuti ane ndibvumbi ndeupi ndevapi varipo ipapo. Ndimai ava ndokutofamba kwazvo, ndiyo economist watiinaye nhasi. Enderera mberi. Alright, ndinoda kutora mukana uno kutenda mibvunzo. Ndichazama kupindura mibvunzo miviri, wapedzisira kupiwa nehashanzi yangu newapiwa navamachakairi. Mubvunzo wekubudisa pachena, mukatarisa sebazi rezvemari tinotori neurongwa hwekuti tinoda kubudisa pachena zvenational budget. Tinotori nebudget transparency yatinoita yekuti tinoenda muvanhu tichitaura kuti isu imwimwi zvamuri kuda kuti zviiswe mubudget yenyu muurongwa hwemari hwegore rinotevera ndezvipi. Ende izvozvo taakuzvitaura nawo tichiti zviri kutsigirwa oro zviri kufambirana neNDS1. NDS1 racho rakagadzirwa nevanhu pachavo. Takapiwa pfungwa idzi dzichibva muvanhu, takabatanidza pfungwa dzakabva kuprivate sector, dzakabva kune development partner, tikashanda nevamwe vemacivil society organizations vai, tikashanda tose nevanhu nevakaremara nevapi, takashanda tose kuita gwaro iri. Nazvino tiri kuenderera mberi kuti aiwa hapasiripo pekugumira. Chihandei tinotaura maprogram atichazonoita pasi peNDS1 nekuti anoda mari ipi, achazobhadharwa mari yacho nani, nadevelopment partner here, negovernment, nehurumende here, nemacivil society here, kana kuti nesu vanhu vemucommunity. Chatichaita tose pakugadzira pakuita maprogram aya ndechipi. Ndobva ndasiya izvozvo. Then toenda kune mubvunzo wataurwa navamachakairi. Taakunotaura kuti uore hwavari kutaura uhu, tine chirongwa chehurumende chema reforms, ease of doing business reforms. Ease of doing business reforms ari kutaura kutarisa nyaya dzekuti nguva yatinotora pakuita malicense ngairambe ichidziswa, nekuti dzimwe nguva taitoona kuti vanhu vanoda kuuya nemari kubva kunze havasi kuuya nekuti munotora mwedzi nemwedzi muchibva muofisi muchienda muofisi pasina chinobuda.
ende pane kuedza kuvandudza izvozvo tiri kuti taakuda kushandisa michina tidzivise kusangana kwevanhu, nekuti pakusangana kwevanhu ndo pakuzonzi ndipe cheuviri. But tikanga taisa michina, iwewe wakuzviitira zvinhu zvako, woaplya passport yako uri kumba, woaplya license yako uri kumba, paunongopedza unowana zvatova mberi. Saka tadzivisa mukana yekuti vanhu mubhadhariswe uore. Ndizvozvo vazvitaura nenzira dzakati asi ndinoziva kuti pano mumwe wekuti yowe zvinomuka chiti mishina ichitiitira zvese sitozoshanda kupi, asi mabasa ngatitsvagei tirambe tichingofamba nemabasa edu. Ngatisangane muchikapu chinotevera.